Showbiz will never sound the same again. Ear Ground. Showbiz will never sound the same again. Ear Ground. Ah, chitatu zvakare, chitatu zvakare, tichikugamuchirai kunhepfenyuro yedu yeEarGround kuchirongwa chatinoudza musi wechitatu wega wega nenguva dza9 pm manheru, chirongwa chinonzi kuverengwa kwemabhuku. Mwaka uno tiri kuverenga bhuku rakanyorwa nemunyori ane mukurumbira zvikuru munyika yeZimbabwe, Baba Ignatius T Mabasa. Bhuku ravo rinonzi Imbwa yemunhu. Zita rangu ndinonzi Poet Itai Sekeremo. Ndini ndichange ndiri mukokeri wechirongwa tichitinha patakasiira svondo rapfuura. Svondo rapfuura takagumisira iri besanwa mupfungwa dzaMusa achimbofunga kuti akafa here kana kuti mupenyu. Uyezve murume uya wekumbomuvinga muhope nembwa dzake ari kuti ari kupota achimuvinga zvakare achida kumutora asi Musa achiramba. Vachiedza kusundirana mumoto asi mweya waMusa uchirwisa. Ngatiendererei mberi. Chitsauko chekutanga chesvondo rino chinonzi Kare. Pandakadzidziswa kunwa doro nekuputa fodya pamwe nekunyenga vasikana naGeorge, ndaiva ndiri mugrade 7. Ndakatanga ndichitya asi ndikaona kuti zvishoma nezvishoma ndakanga ndava kuenda ndichitosimba pazvinhu izvi. Dai pasina kuti pandakabira amai mari ndakabatwa, ndingadai ndakabvarukira sedhende rakaora rikaraswa kumarara mazuva iwawo. Asi ndinotenda kuti zvimwe zvinhu zvinogona kuita sezvakaipa panguva iyoyo, asi pamberi apo wozoona kuti kuipa kwazvo kwakange kwakanaka. Ndakabira amai mari ndikabatwa. ndikarohwa zvakaipisisa. Asi chiitiko ichochi wakave mukana wangu wekurarama nekuti kubatwa kwandakaita pamwe chete nekuzorohwa kwandakaitwa ndakabatsira kwakabatsira nekuti nguva yandakanga ndaba mari iyi ndiyozve nguva yaizikanwa naamai kuti ndine musikana. Amai vakandirova vakanga vachida kuziva kuti mari ndaidii. Asi pandairohwa ndakanga ndataura zvese zvaRudo, zvaGeorge, zvekumbodzidzira kuputa fodya nedoro, zvekutengera Rudo machipisi nemasiwitsi. Amai vakandirova vakomana. Ndakarohwa senyoka yapinda mumba zvekuti ndakaita mazuva maviri ndakarara ndichiita kufema kwekugomera. Amai vakavava zvekuti kana nanhasi ndichiri kunzwa mazwi avo sekunge nyaya iyi yakaitika nezuro. Nhaiwe Musa, musikana unomudii pazera rako irori? Unoda kuti ndiite ambuya nguva yangu isati yakwana here iwe? Hazviite izvozvo. Kana ini mwana womuyera shava ndiri mupenyu, haha. Sarudza zvimwe zviviri. Kuramba uchidanana nemusikana wako kana kuti wobva watama zvako pamba pangu nekuti ini ndinochengeterei murume mukuru ave kuda kuroora. Unoba mari yangu kuti hausi kudya sadza pano rimwe richitosara kumabhini uko. Unoenda kuchikoro usina chingwa nedrink here iwe? Uri kuda kundiita sei chaiko pano pamusha iwe Musa? Ndakabvunzwa ndichirohwa nebhandi rababa kuti ndakanga ndichiba zvipi. Kuve mwana ndinogara pamba ndichiteerera kana kuve murume mukuru ndibve ndaenda kunotanga imba yangu naRudo. Ndakarohwa nebhandi zvokuti rakambotanga ndakambotanga ndichichema ndikapedzisira ndisisachemi ndongogomera. Ndakambofunga kuti amai vakanga vava kundiuraya chete. Pavakandibvunza kuti ndakanga ndasarudza zvipi, ndipo pandakavaudza kuti ndiri kuda kuve mwana ndigare pamba ndichiteerera. Ndakabvunzwa kuti Rudo ndakanga ndamunyenga sei ndikavapindura kuti netsamba. Ndakabva ndapiwa bhiro nebepa rekunyorera ndikanzi ndinyorere Rudo tsamba yekumuramba ipapo vakandigarira. Ndakainyora tsamba iyoyi ndichipfikura, kwete nekurwadziwa nekuramba rudo, asi nekuda kwekurwadziwa nebhandi. Ndakatanga ndanyora kuti, "Rudo, handichakuda nekuti handisati ndakura." Asi amai vakati hazvisi izvo zvega zvandaifanirwa kumuudza. Vakandiudza kuti ndimuudze kuti pazera rake chii chaaizivawo nezverudo, uye kuti unhu hwake hwainhuhwa huchikora semafuta enguruve. Vakandiudza kuti ndimuudze kuti akanga ari pfambi yakanga yandidzidzisa kuba, nekuti ndakanga ndichitenga rudo rwake nekubudikidza nekumutengera machipisi nemasiwisi nemari yekuba. Ndapedza kunyora tsamba iyi, amai vakaipa kuna Hamu, mukoma wangu, kuti agopa Rudo. Zvechokwadi neniwo pakapera chiitiko ichi ndakanga ndazara neruvengo, ndisade kutaura nemunhu. Ndakanga ndisadi kutaura naGeorge nekuti amai vangu vakanga vati vakangonzwa chete kuti ndaramba ndichishamwaridzana naGeorge, vaizouya kuchikoro vondibvisa ndoenda kunodzidza kumusha. Saka ndakabva ndasiyana naGeorge nekuti kumusha ndaisada kunodzidzako ndichienda kuchikoro nemangai ari mubepa rakapera shuga, ndichidzoka kuchikoro ndichitsvaga mombe. Ndakabva ndasiyanawo naRudo nerudo rwedu. Chimwe chakanga chava kuitika kuti ndakanga ndava nehasha zhinji, asi hasha dzangu zhinji dzakanga dzakanangana neni. Ndakatanga kuverenga mabhuku angu nekufamba ndega. Kuverenga mabhuku uku ndiko kwakabva kwadyara rudo munyaya dzekunyora. Mazuva iwawo akave mazuva ekufungisisa. Ndakamboda kuzviuraya kuti ndipfidzise amai. Pfungwa dzangu dzaiti ndife chete. Asi kana ndikafa, amai vanosara vachirwadziwa nekutukwa nevanhu kuti wakanyanya kurova mwana akasvika pakuzviuraya. Ndiyo nguva yandakatanga kuzvibvunza kuti kana ndisina shamwari panyika, ndinogona here kuita shamwari yaMwari? Ndakanga ndisisade kupa vabereki vangu nhamo, uye ndakanga ndava kutya kuti kana ndikadzingwa pamba ndinoenda kupi. Uye ini zvekunodzidza kumusha ndakanga ndisisade. Amai nababa vangu vanhu vakanga vasingaende kuchechi zvekuda Mwari. Vaienda kuchechi nenguva dziri kure kure, zviya zvekuti vanhu vakanga vamboziva Mwari akavabata muupenyu hwavo. Asi kunamata kwavo kwaive apo neapo kana vakazvifunga. Hongu, kuchechi vaizikanwa sevanhu vakatopfekedzwa mabhachi, asi vachiendako apo neapo zvekuti vasakanganwike. Asi ini wacho ndaiwanikwawo ndichienda apo nebapo. Kana vabereki vangu vachinge vafunga zvekuenda kuchechi, avai ndivo vaizongoenda neni naChengetai naHamu. Asi ini nguva zhinji muchechi ndaiita basa rekutarisa madziro nemapikicha aJesu ndichibhoyekana zvikuru. Pfungwa dzangu dzaive netsika yekubuda muchechi dzichisiya mutumbi wangu wakagara pabhenji rechechi. Pfungwa dzangu dzaifamba dzega dzichinoyambuka nzira, dzichikwira makombi nemabhazi, dzichienda kure kure zvekuti pamwe pacho ndaitovhunduka kana chechi yapera kuti pfungwa dzangu dziri kupi. Dzaizodzoka zvadzo kwandiri asi dzakaneta nekwadzakanga dzamboenda. Kana dziri mharidzo ndaingonzwawo kuti pane munhu ari kutaura, asi zvaari kutaura zvichipinda nemunzeve yerudyi zvichibuda nekuruboshwe. Ndakanga ndisina chokwadi nekuti Mwari ariko. Ndakanyanya kusada chechi nekuda kweSunday school nekuti tainzi tiparidze, asi ini ndaive nekutya kukuru. Ndakati imwe nguva ndanzi ndiparidze, ndakashaya kana neizwi rimwe chete zvaro rakabuda mumuromo mangu ini ndakamira pamberi pevanhu. Mukanwa mangu makangoerekana mave gwenga. Ndakatadza kana kumedza mate chaiko. Ndakazoponeswa nekuimbirwa chimbo ndichibva ndangoenda kunogara pasi ndichiita zvekusvova senyoka. Ndakazoti ndava mufomu yekutanga ndakanzwa mumwoyo mangu kuti Mwari vari kundida. Asi ini kuti ndizive kuti ndodii kuti ndivagashire handina kuziva zvekuita. Ndakatanga kuona kuti mumashure kwese pataienda kuchechi naamai, ini ndakanga ndisina kumbogashira Jesu semuponesi wangu. Ndakanga ndangokurira muchechi yatakanga tichingoenda. Asi zvekuti ndaienderei kuchechi ikoko ndakanga ndisingazivi kana kuti Jesu aive ani. Ndaingoendawo kuchechi nekuti taingonzwa kuti vanhu vakanaka vanoenda kuchechi. Mushure mekarudo kangu naRudo neushamwari hwangu naGeorge, ndakanga ndava kufanirwa kuratidza amai kuti ndiri mwana kwaye akanaka. Saka rimwe zuva kuchechi kwakaita kamusangano. Ini semunhu akanga achinzwa kuda Mwari vari kundidawo zvakanyanya, ndakanzwa kuti ndinofanira kuti ndizvipe kuna Mwari. Saka panguva yese yaiitwa chechi mumwoyo mangu makanga ndichingoti, nhasi izuva rangu, ndinofanira kugashira Jesu ndibve ndatanga upenyu hutsva. Saka pakasheedzwa kuti vanoda kutendeuka, ndakangoerekana ndasimuka. Vanhu vese vakabva vanditarisa. Ndakanzwa kuda kugara pasi, asi ndakati kwete, ndichibva ndatanga kufamba ndichienda kumberi kuti ndinozvipira. Ndakazoti pave paya ndagashira Jesu ndichibva ndapiwa baba vekundidzidzisa nekunditsanangurira kuti kutendeuka nekugashira Jesu kunorevei. Baba ava vaive murume mukuru ane ndebvu zhinji pamuromo wepamusoro. Vakanditi, ko iwe wazvinetserei nekutendeuka? Hande wagara ungori wemuchechi muno here? Ndakapindura kuti, handizive kuti sei ndanzwa kuda kutendeuka, asi ndizvozvo. Ndagara ndiri wemuchechi muno. Saka chimwe chauri kuda kutsvaga chii kana wagara uri wemuno muchechi? Usatambe naMwari mufana, uye usaite zvinhu zvokuonererwa. Baba vaye vakandikanga senyama iri mumafuta. Handina kukwanisa kuvapindura, asi mukati memweya wangu ndakanga ndichitambudzika ndichiti, ndiri kunzwa kuda kutsvaga Mwari, kuti ndimuzive uye kuti ndimunzwisise, kuti kunamata kunorevei, uye kunamata kunopa hunhu hwakanaka. Baba vakandidhina, vakandikanga senyama. Asi handina kukwanisa kubatsirwa kuti ndisvike pakunzwisisa kuti kuve neukama naJesu uye kuti kuzvipira kwaari kunorevei. Ndaingoda kunzwisisa kuti iye Jesu uyu anombori aniko, kana kuti munhu here akanga achida kuita shamwari yake ndairevei kwaari. Saka ndakazongobhabhatidzwa, asi ndakanga ndangowana muchiitiko ichi kwaive kunzwa kuti ndazvipira kuti ndiite mwana anoteerera, asingaite zvevasikana, kuba mari kana kuputa fodya. Ndakanga ndichinzwa kuti kana ndikaramba ndichiita zvakanaka kudarika zvakaipa, ndakanga ndichinamata nekufadza Jesu. Asi ndaitsvaga munhu anondidzidzisa kuti Jesu kana auya neupenyu, auya muupenyu hwako, anopinda sei uye anogara sei, iwe ugomunzwa sei kuti arimo. Mushure mekutendeuka kwangu uku, kwaionekwa sekutamba nevamwe vanhu, upenyu hwangu hwakave hwekutsvaga kuti ndive munhu asingaite zvakaipa. Asi hazvina kunditorera nguva kuti ndione kuti Mwari akanga ariko. Ini ndakanga ndisingamuzivi. Hapana chaive muupenyu hwangu chaiita kuti nditi Jesu naMwari ndinovaziva uye vari muupenyu hwangu. Ndakangoramba ndichienda kuchechi masvondo ese, ndichiteerera nekutsvaga kuti ndepapi pandakanga ndanzvengeswa naMwari, nekuti pfungwa dzangu dzakangoramba dzichi. Asi zvandakazoona zvakandityisa. Mumwedzi wakatevera ndakasangana nababa vaye vekuti ndakanga ndatendeuka. Saka chimwe chinhu chauri kutsvaga chii kana wagara uri wemuno muchechi? Ndakasangana navo pandakatumwa kuHighfields kumba kwabamukuru vangu. Pamba pabamukuru paiitwa shabhini. Saka ndakasvikowana baba vaye vekuchechi kwedu vachinwa doro vachiseka nekuzemberana nevakadzi vaviri, kurudyi nekuruboshwe. Havana kundiziva asi ini ndakavaziva. Zuva rakatevera yaive svondo, ndakabva ndavaona kuchechi vakapfeka sutu yavaive vakapfeka kushabhini kwabamukuru kuHighfields. Asi iko zvino vakanga vave mumba maMwari vachibata basa raMwari. Ndakarwadziwa kudarika munhu ari kuchekwa nebaka rakagomarara. Ndakanga ndichiedza kutsvaga munhu kana vanhu vanondiratidza nzira yakanaka yekufamba nayo. Ndakanga ndichitsvaga kunzwisisa Mwari, asi umwe wevanhu vaifanirwa kundibatsira akanga achirarama upenyu hwandakanga ndichitiza, hwekunwa doro nekuita zvavasikana. Ini ndakanga ndangoita zvaRudo chete, asi hapana chimwe chinhu chandakanga ndamboita naye chakaipa. Mwoyo wangu nekachipunu kadiki kekutenda kandaive nako zvakabva zvadhirikira mukati setsime riri. Ndakatanga kuzvibvunza kuti chokwadi chinowanikwa kupi chaizvo. Ndakavenga chechi nekuda kwemunhu mumwe chete. Dai ndaivawo nemunhu wekutaura naye pamwe ndaizvibatsira. Asi mushure mekurohwa nenyaya yaRudo naGeorge, ndakanga ndisisade zveshamwari kana zvenyaya. Ndakanga ndisina wekutaura naye nyangwe kumba kwedu. Ndaingove ndega sezuva mudenga risina kana makore. Ndakanga ndave kutya kutsvaga shamwari itsva. Saka ndakatanga kuverenga mabhuku akanyorwa naPatrick Chakaipa, Giles Kuimba, Charles Mungoshi nevamwewo. Ndakanga ndava kunzi musavhaya wemabhuku. Chitsauko chinotevera chinonzi Mhute. Kukura hakurambe kwakamira panzvimbo imwe chete segomo. Asi kana iro gomo ukaricherechedza zvakanyanyisa, unogonawo kuona kuti riri kupfunyuka zvishoma nezvishoma zvisingaonekwi nemaziso. Ndakaramba ndichingokunguruka mumhute yeupenyu zvekuti ndakanga zvino ndava mufomu yechitatu. Asi nyangwe ndaifadzwa nekuverenga mabhuku, ndakanga ndisisina mufaro muupenyu kunze kwemufaro wenyika yemabhuku. Muupenyu hwangu makanga muine bishi nekusagadzikana. Ndakanga ndava kukura ndiri munhu ane hasha dzakasangana nekutya upenyu. Kumba baba naamai vaiveko pamwe chete naHamu naChenge, asi ini ndaive ndega munyika yangu. Basa randaitumwa ndaiita, asi kana rangopera ndobva ndadzokera mubako rangu. Baba vangu vainwa doro vachienda kuchechi, asi vaiti, Musandityire, handidhakwe zvekufa, asi ndinoziva pekumira. Asi panguva ino vakanga vava kunwa doro kudarika zvavaisimboita uye vakanga vave kunonoka kuuya kumba kana kubva kubasa nekuti vaipfuura nekubhawa. Amai vaive vangogara vachirwara nemusoro, BP neshuga. Hamuna Chenge vakanga vachiita sevasina zvinovanetsa asi ini mweya wangu wakanga wapetana kuita hata sezongororo rasanganiswa pakufamba kwaro. Asi pazviitiko zvese izvi, buri riya rakanga riri mweya wangu rakanga rava kuwedzera kukura zvese nekudzika. Ndakanga ndichinzwa kuti ndinofanirwa kutsvaga Mwari ndimuwane, ndimubate sezvakaita Jakobho, ndimuudze kuti handikusiyei. Ndaida kuda Mwari kuti agondivharira buri randakanga ndichiramba richishama mandiri iri. Ndakanga ndichida kuti Mwari andifukidzewo magumbezi erunyararo nerugare. Asi kuti ndizive kuti ndaitsvaga rugare nerunyararo ndakanga ndisiri kuzviziva. Ndaingonzwa muupenyu hwangu kuperepetswa sebepa rakangenge rine maputi asi rikazoraswa. Upenyu hwangu hwainge mashizha ari kuvhurumutswa nehope nemhepo. Mashizha ane rombo rakanaka ndiwo anoramba ari pamuti, nekuti aya anenge abvutwa nemhepo anotorasirwa kure kwazvo nekwaanenge achirarama ari. Mukutsvaga kwangu Mwari, ndakaenda kune imwe chechi yandaiona sekuti ine vanhu vanenge vakasiyana nekwandaive kwababa vaye vandakazosangana navo kushabhini. Ndaenda kuchechi itsva iyi, handina kutambisa nguva. Ndakanogashira Jesu zvakare panguva yakashedzwa kuti kana pane vanoda kumugamuchira Jesu. Panguva iyi ndakanga ndave netarisiro yekuti mhezi yaiva muupenyu hwangu yakanga zvino yava kuzokwenyeka nechiitiko ichi. Asi chandakasangana nacho kwakanga kusiri kuponeswa kwangu. Ndakaudzwa kuti ndaifanirwa kuve nhengo yechechi, kana zvadaro ndobva ndabhabhatidzwa. Asi ndakanga ndisiri kuda kungove nhengo yechechi, ndaida kuve naJesu. Ndakaudzwa mitemo mizhinji yandaifanirwa kuita nekusaita, ndikazara nekutya. Zvisinei, ndakati regai ndimbozama zvakare pamwe ndingawane zuva muupenyu hwangu. Saka ndakabhabhatidzwa zvakare, asi mushure memwedzi mishoma ndakasangana nechokwadi chekuti Jesu ndakanga ndisina kumuwana zvakare pakutendeuka kwandakanga ndaita. Ndakatanga kufunga kuti dambudziko riri pandiri Kwete mukutendeuka nemukubhabhatidzwa kwangu nemachechi andaipinda maari, asi ndakanga ndisina munhu angandibatsirawo nezviitiko zvaiitika muupenyu hwangu. Ndakanga ndapinda muchechi yakanga ichiti munhu kana achinamata haanwe nekudya izvo neizvo, haaravire zvakati nezvakati, kana kuguma kana kuona kana kunzwa zvinhu zvakati nezvakati. Kunamata yakanga iri mitemo nemitemo, uye ndakaedza kuitevedzera nemwoyo wangu wese. Asi semukomana akanga achikura, ndakatanga kuona kuti vamwe vezera rangu vakanga vava kuita zvevasikana, vachienda kumafirimu, kumapati nezvimwewo, asi ini ndiri mujere remitemo. Kazhinji pakutanga kwesvondo, nyaya dzandainzwa dzichitaurwa nevamwe dzakanga dzichinditora mwoyo, asi ini kune rimwe divi ndichinzwira mwoyo wangu kuti usafurirwe zvinhu izvozvo, nekuti hazvidiwo kuchechi uye zvaiitwa nevana vaSatani. Kubva pandakanga ndaroverwa nyaya yekudanana naRudo, ndikanyoreswa tsamba yekumuramba, ndakanga ndava kuvenga vasikana, uye ndakanga ndava kutya ndisingazivi kuti ndotanga here kunyenga vasikana ndisina kupiwa mvumo naamai. Ko kana ndikazvitanga zvevasikana izvi, amai vakazozviziva, paibuda chakanaka here? Asi ndaiziva kuti Hamu akanga aine musikana wake, asi amai havana kumbobvira vamurova. Izvi zvinhu zvakandisvota zvikuru. Pari zvino vamwe pavakanga vachitaura zvinonakidza vakanga vachiita zvavakanga vachiita muupenyu hwavo, ini ndakanga ndichingotaura zvekuvenga zvekuverenga mabhuku ana Mungoshi kana kuti kuchikoro. Unoziva here kuti vamwe pavanotaura nyaya dzevasikana nezvinonakidza, iwe unotanga kutaura zvemabhuku, unonzi uri munhu akakotsira. Kunze kwemabhuku, chimwe chinhu chandaikwanisa kutaura nezvacho dzaive nyaya dzekuchechi, asi hapana akanga achida kunzwa zvekuchechi. Iniwo wacho ndakanga ndichiti nyangwe dai ndaida kutaura zvekuchechi zvacho, ndaitaura chii, nekuti ndaingoramba ndichinzwa kuti Jesu handimuzive uyewo naiye haandizive. Upenyu hwangu kwandiri panguva iyi hwakanga hwakafanana nechingwa chasevewa mutii, hwakanga huchingonyeuka. Chimwewo chinhu ndechekuti vamwe vakomana pavaitaura nyaya dzezvinonakidza zvakanga zvichiitika, ini ndaingonzwa nechemumwoyo mangu kuti dai neniwo ndiri kuda kuita zvavari kuita izvi. Ndakanga zvakare, ndakatanga zvakare kuvenga chechi nekunamata ndichibva ndaregedza kuenda kuchechi. Amai pavakandibvunza kuti ndakanga ndisaende kuchechi nemhaka yei, ndakavaudza kuti ndiri kumboverenga. Kana ndapedza kuverenga, ndichatanga zvakare kuenda kuchechi. Asi aya akanga ari manyepo. Chitsauko chinotevera chinonzi Rusununguko. Fomu yechina yakapera ndikafara pamwe chete nekufadza amai nababa nekuti ndakanga ndapasa zvakanaka. Ndakabva ndaenda pafomu yechishanu. Panguva iyi ndakanga ndava kuona kuti amai vakanga vasisandipopoteri sezvavaisiita. Ndakati uyu wava mukana wekuti ndimbomhedura kamhedu kenyika, ndimboedzawo kuita zvese zvandainzwa vamwe vangu vachitaura. Ndakatanga kuita zvakawanda zvandainzwa vakomana vachiti ndihwo upenyu. Asi pasina nguva refu ndakatanga kunzwa kuti ndave kunhuhwa nekuda kweupenyu hwandakanga ndave kudzidzira uhwu. Ndakashaya kuti hwacho hwainzi upenyu sei hwakanga husiri kundipa mafaro ane maruva. Chaivepo ndechekuti ndaiita zvese zvandakanga ndichiita, asi ndaingonzwa sekuti Mwari vari kundiona uye vakatsamwa neunhu hwangu zvekuti havachadi kuve nechekuita neni. Ndaive ndakafanana nemunhu aba nyama ari kuedza kuitsenga nekukurumidza kuti asabatwe, asi zvakare achiedza kuti asadzipwe. Ndakanzwa kuzara nekutya nekuti kana amai vakatangawo kuzviona kuti upenyu hwangu hwakanga hwava nemapapiro endege. Kana pavakaedza kutaura neni, handina kutaura navo zvakanaka nekuti ndakanga ndave kuziva kuti havachakwanisa kundirova uye pari zvino Ndava kunopedzisa fomu yechitanhatu ndamirira kuenda kuyunivhesiti. Ndakabudirira pazvidzidzo zvangu zvefomu yechitanhatu, asi dai ndakanga ndisingadzinganise zvakawanda panguva imwe chete, ndinoona ndaifanirwa kupasa zvakanyanya kudarika zvandakanga ndaita. Njere ndaiva nadzo, asi dzakanga dzaita kunge semvura yemabvondwe. Ndakapiwa nzvimbo kuyunivhesiti yeZimbabwe kunoita Chirungu neChishona. Ndakafara sebenzi nekuti ndaida kunosangana uyezve kunodzidziswa nevanhu vakaita saSolomon Mutsvairo, Emmanuel Chiome nevamwewo vainyora mabhuku andakanga ndaverenga. Ndakatanga kushamwaridzana nevanyori vakuru ava ndichivapawo nhetembo dzangu nezvimwe zvinyorwa kuti vandiverengere. Kuyunivhesiti kwakave nzvimbo yakandidambura ikanditsvoda. Asi ipapo mweya wangu wakave nenjovhera. Mazuva iyayo kuyunivhesiti yeZimbabwe kwaikwanisa kuti waikwanisa kubva kumukuru weyunivhesiti vaWalter Kamba kusvika kuvadzidzisi. Taidada nekudzidza nekupanana mazano nenjere tisina zvinhu zvizhinji zvaitinetsa zvakafanana nekushayikwa kwemvura nemabhuku. Kana nepakazorongedza vakamba basa, pakazoregedza vakamba basa, takabatwa zvikuru nezvavakataura vachiti, kana ndafa paguva rangu munyore kuti uyu murume akarara apa akanga achitonga nekutungamirwa nehana yake, kwete nekuda kwevanhu. Vakamba vakanga varega basa nekuda kwekuti pane vakanga vave kuvamanikidza kuti vaite basa ravo nenzira inofadza vamwe vanhu vezvematongerwo enyika, asi isingafadzi ivo. Izvozvo ndizvo zvavakaramba kuitwa chimbwa chowakasungata. Payunivhesiti paive nzvimbo yekutaura pfungwa mbishi, pfungwa dzine nyanga, pfungwa dzine mabara. Ndakafara nekuva nevakomana vaive neushingi vachipa vamwe maonero akasiyana. Vana Arthur Mutambara, Christopher Giya, Paul Chimhosva, Lovemore Madhuku nevamwewo. KuStudents Union kwataiitira misangano mizhinji yaive nzvimbo yemazano. Taiti vana Mugabe vakarwa hondo yepfuti, asi isu takanga tavewo kurwa hondo yenjere neruzivo. Aive mazuva ekunwa nekudya nekunyora nemisangano nemaslogan kuStudents Union, asi mazuva ekutaridzira, mazuva ekuonererwa. Aive mazuva ekutaura nezvemabhuku akanyorwa nevanhu vekuRussia tiine shamwari dzaifarira kunyora dzakafanana nana Ruzvidzo Mupfudza nana Nhamo Mhiripiri wataiti Dr. Zviyago nevamwe. Taitaurawo nezvaDambudzo Marechera nevamwewo vanyori vaive nepfungwa dzinopisa. Taivawo nenguva yekuteerera mimhanzi yana Bob Marley tichironda pfungwa dzake. Nyangwe zvangu ndakanga ndisapute fodya, ndakanga ndave kuputa mbanje. Ndakanga ndasimudzira kunwa doro pamwe nekuita zvevasikana. Mazuva iwawa taipiwa mari yakawanda zvekuti vane misoro ine njere kwazvo vaita zvinobatika nemari dzavo, kusanganisira kubhadharira vanin'ina nehanzvadzi kuenda kuchikoro. Vamwe taitoenda kunoroora vachitochengeta vakadzi nevana. Kana neniwo ndakatombobhadharirawo chenge mari yechikoro, ndikatengera amai nababa hembe nemagumbezi. Asi chikuru kwandiri mazuva aya aive mazuva ekupenga. Handirangarire zvinji zvaiitika nekuti ndaive ndakabatwa nemweya waitenderera uchibata vana payunivhesiti kana vachinge vava kufunga kuti vakunda nyika, uye hapachisina chichakwanisa kumira munzira yavo. Asi ndiri mune zvese izvi, Mwari vakanditsvaga zvakare, vakandikwenya pabendekete ndiri mukati memafaro. Ndikacheuka, ndikarohwa nehana, ndikadonhedza ndiro dzekupakurira mafaro dzandaive ndakabata. Ndakatanga kunzwa kuda kutya pamwe chete nekusagadzikana. Zvinonzi vane mhosva vanongotiza nyangwe pasina ari kuvatandanisa. Ndakambofunga kuti imbanje nedoro zvandakanga ndava kugara ndichiputa nekunwa, asi nyangwe pandakambomira kunwa nekuputa, hazvina chazvakabatsira, ndakanga ndava kushaya hope. Ndakanga ndoti ndikavhara maziso kuti ndirare, ndainzwa sendakwira mumota iri kumhanya zvakanyanyisa zvekuti ndaiona miti nemakomo nevanhu zvichipfuura zvichidzokera kumashure nekukasika kunotyisa. Ipapo panguva inenge ichimhanya miti nemakomo kudaro, ndaiona shiri dzichinwa doro nekuputa mbanje, dzimwe dzichitotamba mimhanzi yaBob Marley. Nhasi kuverengwa kwamabhuku kwagumisira pano. Tobatana svondo rinotevera. Zita rangu ndinonzi Poet Itai Sekeremo. Chitatu chega chega nenguva dza 9 pm kuverengwa kwemabhuku panhepfenyuro yedu yeEarground. Mosara zvakanaka. Showbiz will never sound the same again. Earground.